pane mashoko obuda achishamisa achitaurwa nevakomana vana honorable Zivu vamunoziva kuti ndo vakomana vakagara vari on the ruling party ZANU-PF vakamboti aiwa zveactive politics tasiyana nazvo takumboita zvekurima kumusha uko, but now vana Zivu takuona vadzoka zvekare maissues epolitics panguva ino vachisapota the ruling party ZANU-PF. Saka pane mashoko obuda nyogwa panguva ino vachiti Sengezo Chabangu aiwa ndiye wakatoda kuita prime minister panguva ino. A shocking word aiwa rabata nekuvhundutsa vanhu panguva ino, vanhu vachiti kunobuda chakanaka ere kuti subscribe or like out on the bed kuti ndakaenda Ziva mudanyura achiti anoposa Sengezo Chabangu muri kuona uyu anozikanwa kuti is an imposter, mukomana akanga yangohijaika party yeopposition amudanyura achiti this is our prime minister in the corridor, it's just a matter of time now. Vana vatona kuti varakashi vanouya vachipindura vachiti congratulations in advance. Ndio mashoko ari vachindikisa panguva ino vachiti aiwa Sengezo Chabangu wada kuita the prime minister. Prime minister aiwa munhu muhombe anozikanwa kuti kana munhu ari prime minister anenge atori nemapowers even ekuchallenger kunyange napresident. Mashoko anobuda panguva ino atiri kuona kuti just imagine Sengezo Chabangu achinzi ava prime minister wenyika yeZimbabwe, then we must know kuti hapana kwatakuenda, everything chatongwa corrupt, kunyange judiciary anything inoziva kuti haisisiri nyika yakuchienda kumawere chaiko chaiko. Mashoko anobuda panguva ino people have seen how Sengezo Chabangu have hijacked the ruling party, the opposition party PPC. Tichiona kuti akahijeka kumacourts, vakauya vakafiltrata kumacourts kwese, these guys vakashayiwa basa and people vanyazoona kuti hapana chikwadi chiri kurepresentewa apa, vakauya vakadestroy the opposition party and right now they are making my decisions, they are meeting Mapringe farms, they are doing whatsoever they want. Kuya panguva ino vachinyaso kuparadza our own country. Tudze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitwi ichi, apapena comment section medu mafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.